kwa machale Charles Bo and anointed ambassador zei gamba kano zimu sakangano wa mwari mboti tifamba takadai tirikuwe ukairo sundara tirikufamba naro re Easter mana kumana wa mwari Jesus Christ karo irwa chikumana kuro irwa kutasa kweri kwese mfunge ziru kana taro pafadzu angatirike kuzo kangano musati maro pafadzu mane sose shenyu muno kangano maini mora samari Manezuru wakata za kutatira wedenga Mwari wachisiona wakata mwanazo Wakawaru waneshamu wakata mputika Abre!
nemufaro muzimbabwe nenyasha huru kwazo dzakaitwa nomusiki vanotichengetedza o garai neni che garai neni garai neni kwamazuva ose ndinotenda o ndinotenda baba ndinotenda kwamazuva ose Charles Zibo and the anointed ambassadors. Kana Zibo gatireke kuzokangana mwari kana takomborerwa mfunge zvenyu. Kwa marudzi takakutsvaka. Mbogaro baba muJesu makanaka. Zimbabwe. Murukanzo pachirongo huchipasi nanyo china mavharo wemavharo zaka mavharo. Anoti taririra. Karaineni. O karaineni. Karaineni kwa masuwa ose. Tinotenda, tinotenda kwa masuwa ose. Ukatadzira tenzi uchatambudzika nekuti nhoroondo iripo kuti vese vakatadzira tenzi vakatambudzika. Tarisana ningwe Easter manakomana waMwari Jesu Kristu achiroverwa. Ndozoti bwere pakona nekuti bwere pakona rakasimba ndopa unomira zvino zvese zvichikumoneredza zvichikunetsa. Chiedza chevatendi chiedza chevatendi neyo ya ndozita rakamba. Yeah.
kwazitora mambo chikoi mambo kona kadira ba hanzara pende tema kwazitora mambo chikoi Nakomana wamwari mambo Jesu vakafira kutadza kwedu kwese mufuke zvenyu zvinoratidza kuti kuri pakona sekuimbwa kuri kuitwa nechiedza chevatendi zvese zvinonetsa nokuti uya nazvo ndizvichenese takuti Jesu azovaibwe ri pakona peupenyu hwako ndokwaunotizira une zvese zvakutambudza tizira pana mambo Jesu Thank you very much. Kupedzesa zviri chirongwa chatatanga kurukurana mukoma Diva mafunga. Guva Easter fever. Mwari mbatsiri wedu hakuna kana. Chiedza chidewo mwari mbatsiri.